Hano. Ndikati ndavharira wani magara kunacho mumbori piko. Tikanonoka zvizoitiba kana komana hazi mangwana kune koti. Ari kufuremerwa hana kubaba ari kufuremerwa zvaka bezvibetsetse. Headmaster wacho ndiye uri kutaura asi hazi mama akutoputse mangwa matare kuti mube. Amuke rimekuru. Pesikabei. Baba munini akaenda zuro. Zvibetsetse zvajengezve. Zvibetsetse zvematire. Kuti hazi abe zvo. Headmaster une tsinya uya. Hesh kunyepo tazi wanga kutoputse mangwa matire kuti akumane nemamwe kuti zvite. Imi muri kuti imi mwapurisa kwakusunge pakamba. Kwende kopate munhu kwakadzi zvibetsetse zve zvepasiko. Kufremera kwachiko anonga famba zvitozi baba vhayani mhepo. Mhepo yekwanimba baba vhayi. Yesi imi chirumbo munesa chiko nyema chaudzi. Murese kange. Kwepini. Iye zvine zvimumba mumaforo ari kutsemuka. Kuona wabude Harare. Harare epiko. Mamu ari kuatenge South Africa. Mai vhayi. Mamutari womu ku downtown pa number 41 Institute Avenue. Rodi dzino dzikonde kurarwe. Kurarwe kuya. Patudzira panyonyore pepe. Paika ninyonyore kwango kona kudai. Uive muna main. Ini kai. Yese mamutari rimi. Mi zvambarire matauzi chero taura wada. Havuri mwanzaba. Original. Ina mutari handitoriba. Ngoti anopera type yacho kusoda kudzoka kuti type iyi vakukumanidza white ne black. Nyarara ndikutaurira. Ukanyambo tenge matauzi ako kasvika katadze kukwana. Unondodzoka futi ikoyo. Mamutari. Mamutari. Steel and the carpet market ndio kabane yacho. Hello. Ndikati munoya motora zvari mairi ngoti last time baka aka pakazi pakashote zvidina nemarambi. All right. Inyari simendi chayo simendi chayo ndagani kuti wale mafloors akakutsemuka ane simendi yemandoro mama iko mamutare. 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 Adzi ndakutaura iyo. Steel and the tiles market. Unetsinye kutazi yowe stock theft baba haya tikati usare kumixe zviro be stock theft yowe itale theft yowe stock yaye mombe ha zvakona bayo nacho aba bidede ndawo asikani amwana believe aona sa Thomas iyo ndo shop yacho iyo zvese zvirimo kubva kune zvekugeza kubva kune chinyi mwamutare mwane chirungu kubva kuma cement acho zvese nema air vents nema toilet nema chamber apana chisimo bakani isadaka mainini.